Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana garike kutanga kuya paninu channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa garawa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi takuigirai nyaya yemukuru webato CCC va Nelson Chamisa vakaadresa nyaya yekurambidzwa kwa Saviour Kasukuwere kucontesta ma-elections. Vakava Chamisa vakataura vakadaiwa ava vanopokana nazo havabvumirani nekurambidzwa kucontesta kwakaita Kasukuwere muri Zimbabwe. Izvi zvakazvitaura mushure mekunge vaita rally yavo kuRudhaka Stadium kumarondera uko vanga vane rally yavo. Pana video rataura naro radau kuradzai vaChamisa vachitaura nyaya muri Zimbabwe. Ona video mutudze zvamurufunga pamusoro penyaya mu comment section muri Zimbabwe. Zinogeza Zimbabwe ndi mai yedu mazamo maviri zanu imwe pane rimwe isu pane rimwe kana maramba matiuda kuti hamusina ma-elections nachiona zvakaita kuna Kasukuwere. Unoda kuti Kasukuwere anorana ma-elections kupi? Do you want Kasukuwere to be a candidate in South Africa where he's not a resident? In the first place, why is Kasukuwere in South Africa? Why is Jonathan Moyo in Kenya?